Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Nhasi ndadzoka nenyaya inorwadza yaitika kuSouth Africa. Rwizi rwamuri kuona runonzi Lepelle River. Pane maZimbabweans 3 ayeredzwa nemvura muLepelle River. Ndofunga muri kungoona mafambiro ari kuita mvura yacho, maondero akaita mvura yacho. MaZimbabweans aya ari kunzi anga achiita chikorokoza, anga achiita illegal mining. Saka pauya mapurisa vatraya kutiza neupenyu hwavo vachipinda mumvura. Zviri kunzi mapurisa akwanisa kurescua mumwe chete pavarume ava, but 3 vari kunzi vayeredzwa nemvura. Ndofunga muri kuona mvura yacho kuti iri strong zvakamira sei. Saka kubva nezuro vari kunzi vanga vachitsvagwa varume ava, havasati vawanikwa. Saka mhuri yeZimbabwe, kana mune hama dzenyu dziri kuSouth Africa dzamuri kuziva dzanga dzichiita chikorokoza kuLimpopo, zamai kuvabata munzwe kuti pavari vari safe here. Kana pane vamuri kushaya, batai mapurisa mukwanise kuwana rubatsiro, mhuri yeZimbabwe.